Chero wakaromba Sekuru Tashu vanoona Kubata kubvisa vanogona Hama uyai muzopona yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson ndepapi hatimboshaikwa Sekuru Iripo kwakati kunobviwa. Hanzi dzakadii mhuri dzenyu kunobviwa uko? Ndikaendana nkupe zinango zinovo zinango Haa ndichitarisa fesi dzenyu dzimwe dzakambouya asi dzimwe ndiri kuona dzinyowani ka. Ndizvo. Wandayamba kuziva ndiTemba. Rudani. Hanzi munhu wandanyanya kutanga kuziva ndeuyo anonzi Temba. Wakadii wakadii hako muzukuru Temba? Nani sekuru muri sei? Kusei umusha. Umusha uri nani ndizvo. Aiwa. So ndingayangana ngani yani kwatama mwachite mabwera rebredad asi vanangu vadanyamurwa musaka nawo kudati kupita kuona. Hanzi kuuya kwamaita ehe mauya semhuri asi kune vamwe pakati penyu vakangotakurwa musaga vasiri kuziva kuti tiri kuenda kupi. Kuti ngani yacho nematano tsogoro. Vasingazive kuti kwatiri kuenda kuti tiri kuenda nhau yakamira sei. Ndizvo ka? Saka ngani anofuna kuchiza pano ndoyamba kuti ah kuna anangu anova desculpa eh mukazakumana na wafara nokuwawani mukazakumana na fara chanchani nawe kuzatsoka moyo kana nangu kuzagwa kana kuzafitseni kana kuzaita tantani kana wira kuno iri kuno kuno Hanzi chekutanga ndinoti sori kune imimi vanyowani nekuti mashoko amafambira mashoko makukutu. Dzimwe dzenguva mashoko iwayo achakushamisai zvekuti vane hana dzisina kusimba munogona kudonha makaomera panapa saka handisi kuda izvozvo nekuti nhau yandoda kutsanangura vazukuru inhau yakakura saka inoda vanhu vane mwoyo wakashinga. Ndizvo ka? Ndizvo. Ndikayangana pasipeke pangu hapana ngani kuchoka. Ndichitarisa nhau, ndichitarisa pagirazi pangu ndikuona pane nhau iri kubuda iri kumhanya mhanya pagirazi rangu apa. Pana munango abwera aitwa Elia, ndo Elia ndikuona. Hanzi pane auya anonzi Elia ndoupapa. Ndini chamari. Sekuru. Uri dani. Hanzi wakadii hako muzukuru? Sekuru mawadiwa sekuru. Apa ndikuona kuti mukarenderi. Apa ndoda kuti mudaise vazukuru vangu. Iwe Eria ndikayangana wabwera nehanzvadzi yako ka. Ndichitarisa Eria apa wauya nehanzvadzi yako ka. Shuwa sekuru. Hanzvadzi yako ngabwera kare papfupi nayo anangofendano. Hanzi hanzvadzi yacho ngauye igare padhuze nehanzvadzi yacho vamwe moenda kusaidi rimwe chete. Iwe madhara sendera. Iwe mudhara sendera uko. Swededzana swededzana mukwane kwete kugara kugotsi kwemunhu. Ndinoda kuti mugare zvakanaka zvakarongeka. Uyu hanzvadzi yako. Uyu hanzvadzi yako kawo. Hanzvadzi yangu. Ndikaingana ndaitana ari Christina. Ndiye anonzi Christina kawo. Christina Tsatsu. Tsatsu. Uri tani kiri? Wakadii hako nhai Christina? Ndiri mushe zvishoma. Waita sei? Hanzi chii cha chii chii chiri kuita kuti uve mushe zvishoma? Pfungwa dzacho manje. Dzikunditenderera. Uchitambirika dera? Okay. Tapo. Iwe Robert. Ukuona nganira apa? Uri kuona nhau iri apa Robert? Paye ngani ndaisira pamuseo paye ndakuuza kadai ai ndifuna eh, temba kwenda mama wacho. Paye paye nhau ndofunga takaisira panzira. Ndakakutaurira kuti ndoda kuti Themba auye namama wache. Kuti Themba auye namai vake. Apa ndikayangana rero abwera mama wache ndo amene avo. Apa ndichitarisa auya nawo ndivava. Iyo mira kutsunura. Hanzi mbomira pfekenura nhaiwe Christina. Sikiria ndakonzera mangwana arabwera nayo rapacho uyo ndiyo betu aita ngati arasika nzeru uyo betu. Paya paya ndakavapa mushonga pavakauya kumashure uko vaina Obert pamwe chete naObert. Obert. Sekuru. Uri sei? Wakadii hako nhai Obert? Sekuru ndinotenda chaizvo. Ndakanzwa kuti ndairasika njere apa ah, ndabho. Ndakanzwa na Christina ndakafamba neni. Ah. Sazita mai angu. Ah. Eh. Okay. Rega ndimhanye nanyaya dzacho. So, ukaona uyo ndiwo mari maningi uyo. Temba rapo akapfeka ana t-shirt ya black. Temba ndiwe kurira chaizvo wewe. Wemari yakawanda ka. Ana mabhanga, ana chani chani. Ane mashopu, ane chichi. So, uyo musikana wakagara naye pakondo. Zvino uyo musikana wakagara naye pasaidi pake apa. Paripo familia. Hapana ukama. Asi ndikayangana iyo chitasoma chako to. Itambanudza maoko ako nhai muzukuru we. Asi ndikamuyangana dzina rake achitova Mebo. Asi ndichitarisa zita rake haunzi Mebo here? Ndizvo sekuru. Mamuna wako paripa. Murume wako haako apa. Ah, pari kubasa. Apinda kubasa. Uno ndaitwa Gerardo. Ah. Murume wako ndiye anonzi Gerardo. Eh. Enda ndikupinda kutsogoro. Rega ndiendere mberi nenhau yenyu nhai vazukuru. Uyo wadakana naye pagone ndatezvara. Uyo wakagara naye pasaidi pako ndatezvara wako ka. Eh, ndatezvara wangu. Pai warume wako. Baba wemurume wako. Eh. Ndimi wakauswa? Ndakauswa ka. Amafunde. Amafunde. Murindana amafunde. Makadii henyu naye amafunde. Makasimba wena. Uyo uyo muroora wakagara naye sei kuti akati mukadzi wako? Muroora uyo. Kuti angwe oh ndimi ndimi wauzota mwana wangu shanda zvakanaka kuno muroora ndakachengeta. Hanzi makugara pasaidi pasaidi nemuroora indako. Eh, ndavaimba kuti ah mwanangu shanda usafunge kuti ndabasa koko uri kubasa kunze kwanyika muroora ndakachengeta. Wewe musamuhapwa so. So, eh, iwe Elia. Ndinewe Elia. Sekuru. Mama wako uzati eh, apa chichino nemangwara ndapasa mwana wacho akuchangati bwino bwino asi kumambuyoko akaisoenda kurasika njere kuchoka masiku adafa mamuna wache aliyamba kutsoka tsoka njero apa akuchangati abwino pamwana uzona Hanzi zvino Eriya uri kuona here kune hanzvadzi yako Kristina iyi kubva kumashure uku kuzuva rakafa murume wake akazotanga kakurasika rasika njere haana kuita mazuva ndobva atanga kurasika njere akazo vakazouya panapa semhuri ndakavapa mushonga asi pari zvino izvi ndiri kuona aanani kayo Ndizvo sekuru. Kudabwera vana vake. Kwakauya vana vake. Iye kana adabwera iye kuyamba kutomupeza. Iye asati auya. Kuyamba kutomupeza. Iye kutanga kumuona. Saka nkani? Asi chandoda kutaura nhau iyi. Temba na Mirando. Temba ane mhosva. Ndiye adaroza hanzvadzi yako. Ndiye akarwarisa hanzvadzi yako. Akarodzesa hanzvadzi yako. Temba iyo. Eh. Hanzi iye Temba ndiwe wandiri kutaura. Uyu. Yeyu ka. Kumbuka ndine Temba ukoni. Pane chauziwa pasiko. Inga ndozvandakuuza lero. Ndakakunzwa so. Ah ndozvandiri kutaurira kuti iye ndiye Ndiye akarwarisa Temba hanzvadzi ana yako. Mirando. Kuti iye Temba ane mhosva. Ndiye adaroza kuti uyo hanzvadzi yako achite ngati musara nere. Ndiye akakanganisa hanzvadzi yako kuti iite kunge iri kupenga sezvairi kuita so. Temba ndizvo. Kutambura kumusha uku ndiwe here? Ndizvozvo. Meshuwa here? Kuita zvinhu zvako pasaka Apadikira ka ukanati vamuvangana pakuchokwa kupinda. Awa chimbomira ndikutaurire nhau yachona kuti chii chakaitika. Ende uyo Temba ana Mirando kwese kwese. Ende Temba yeye ane mhosva kwese kwese zvakare. Kuna mapfundo uko. Kune awa mapfunda awo. Ana milandu. Ane mhosva. Kwani mwana Elia. Kwamuri zvakare kumhuri ana Elia. Ana milandu. Ane mhosva zvakare. Membo. Ndikayangana apa so ndikayangana paturi pakuyamba kupata. Uri kufira na mwana muno? Hanzi ndichitarisa pari zvezvi kwauriyo Mebo. E, nhumbu iri kutanga kubata asi kumashure uko iri kuramba iri kuramba kubata kumashure uku ndiri kuona kwambofirwa nemwana mudiki ke. Ndizvo sekuru. Asi ndikayangana imi zviraza kusambisane mutazapinda kumanda mukaona dindi rafukuliwa. Asi mutapinda kuona kuona muri kunyatso kunzwa fumesa kubuda buda rafukuliwa na dindi. Asi ndichitarisa pane chimwe chinhu chakakushamisai chekuti mabva mukuviga mwana wenyu makaenda kumakuva makaona guva rakavhurwa. Maona guva rakavhurwa kudaro makafamba famba kumaprofita kupi muchinyatsoda kutsvaga tsananguro kuti chii chakaitika kuti guva timuke tichiona guva rakavhurwa. Asi muri kubata information bwino. Asi hamuna kubata kuti chii chakakonzeresa kuti guva iro rimuke rakavhurika. Ndizvo rini? Hazvisiri zvere? Ndizvo sekuru. Kana ngo yoda dafukura na uiba, kana ngo dafukura na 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 matika jana asai ai. Hanzi vanhu vaitaura zvakasiyana siyana, vamwe vachitaura kuti rakafukurwa. Zvakazotaura nevanhu. Asi funa kukuudza rero. Asi nhasi uno ndoda kukutaurira muzukuru wangu. Uyo Temba. Uyo Temba uyo. Ndiye akafukura dindiro akatora dhaga mukati pabox. Ndiye akafukunura guva remwana wako akatora dhaga remukofini remuguva pabox. Eh, fizinyi wangu wago. Temba. Temba. Akuna kumushiba. Ai ai na kushiba. Mwana wangu kutomuda. Ndasingazive ndichimupa achiomba kwanga chikumbira mvura. Asinga akachire anotadza kutaura ndikuda ndikuda mwana wangu. Mwana wangu kutomuda. Wangu wangu kutomuda mwana wangu kutomuda ndikuda mwana wangu. Ndasingazive kuti ndabaya mwana wangu. Mwana wangu ndikutomuda. Ndaba mwana wangu ndikumuda. Temba mwana wangu ndikumuda. Mwamba isi munhu. Rega kurira ka. Rega kuchema muzukuru. Ailini wangu amai. Ailini wangu amai. Ailini wangu mwana akafa sina sarugana. Mwana akafa ndichibagera amai. Ailini wangu ndikutomuda. Ndikumuda sina mwana wangu ndikumuda. Ndikumuda mwana wangu ndikutondipa mwana wangu. Asina kutomupedzera iyo. Ndikuda mwana wangu ndichikuenda atezvera wangu ndichiti atezvera wangu kwando ndiwe vizinyu wangu mwana ndikutomuda atezvera wangu ndibvunze kuona kasikabe kuja ndakabaya mwana wangu mwana ndikutomuda temba ndikutokudza pasina mwana wangu papa kupatapa pavizinyu pa ndikutokudza so topedzerana ndikutomuda mwana wangu Apa mwana wako akumandari kuti imwe ndokonda pai mukamve nkani nawe kuziva kuti ndonkani kuno apa waimba pano nkani waimbira pano nkani Hanzi apa chiona watumwa nemurume wako kuti iwewe uchienda kuZimbabwe ufambe nababa unonzwa mashoko yauchasangana nayo ikoko kwasekuru Tasvu usingazive kuti inhau yeye wauri kufambira nhasi uno wakusangana nemashoko iwayo ekuti mwana wako ndo zvakaitika paguva remwana wako. Eh, kunokuda vangu yavo. Oh. Iva vanhu vakatomba kwanga chipinza chikuri dare renyu randabata ku kwasekuru Tasvu ndobata ta handei tese. Saka baba vanhu ndangouya nokumba baba nesu nomurume wangu tasingawirirani navo baba vacho chekuti baba ndakabaya mwana wangu. Okay. So, Temba wengani yake ilibe kumaraya papo. Padatenga mdhaga wa mukofini wa mwana wanu adapita kunyabeza te uko kumiri kwa Zambezi akakonza mankwala mankwala angadapasira na Nyabezi. Paadabwera pamui pa pai wake na mama wake ndovaika mankwala pa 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 pamui pamusuo. Achimwaya mankwala musuo Temba dadapa baba achi. Zvanzi, zvanzi ndosaka ndakutaurirai kuti Temba ane mhosva kwese kwese. Iwe uchiri kuita hasha nenhau yekuti wakanzwa kuti wanzwa kuti dhaga remuguva remwana wako rakatorwa naTemba. Asi haana kuperera ipapo, achitora dhaga iroro akayambuka naro rwizi runonzi Zambezi runoenda kumhiri kwaZambezi. Akaenda kun'anga kwaakaenda ikoko akanobata mushonga, mishonga iyoyo akadzoka nayo futi kumusha kwamai vake. Adzoka kumusha kwamai vake ndobva aisa mushonga pamusiwo, mai vake nababa vake vakafa. Avo vakarara, mai vake nababa vake vakarara. Ndo akauraya baba vake. Mama wake ndopatayamba kufunda. Amai vake ndopavakatanga kupenga. Sisa. Ninde. Iwe Catherine, Catherine atanga ndichitsiwa pamwe. Catherine. Mamuna wako adaurayiwa na mwana wako uziva? Murume wako unoziva kuti akaurayiwa nemwana wako here? Auya achiri kupenga Tsano. Themba tsano udapfa ndiwe. Hapana zvandichiziva. Themba tsano wangu udapfa ndiwe. Handina baba. Tsamwanyi Madaro here mukoma? Tasara tiri two. Tsamwanyi musachati wewe. Vasikana adafana motobhenji ndayadapa pamwe. Kana vasikana ungofana motobhenji. Tigare tiri two here mukoma? Apo tese hatina akadzi. Mira pamwe. Chokwadi here mukoma? Iwe Elia. Sekuru. Kuzati iyo parufu karipo. Uchimaliza kuiga mkwasa wako. Uyo ari kutakura mama wake kuti ndinofuna kutakura mama ndipinde nawo ndikawanyaradze. Hanzi wewe Elia, handiti parufu waivepo here? Ndiri ndiripo sekuru. Uchiri kurimemba here kuti muzukuru wako uyo akabuda namai vake achitaura kudambo achikukumbira ana sekuru kuti dambobuda naamai dambonovanyaradza? Ndizvo sekuru. Angada mangwara angada pasiwa adafika mangwara ekufika ate kugona namama namai wacho. Ane mishonga yakapiwa yanga ainayo yakaita kuti ataure izvozvo kuti akwanise kubuda kuti arare namai vake. Iwe mwana nasisi ushonga upi watsvaga? Mari chiva nasisi zvachedzera kuya kuno kubva kuMozambique kuira izvozvo kunyenga sisi zvinoita here kupfuma pamwiri pamwe mbani wako iwa shonga ndakararame wako Amukoma matiparira ngozi mumusha mano sekuru. Ndizvo here? Please mukoma. Tasara tiri two here mukoma. Rushonga daro shuwa. Aiyo zvakanaka izvozvo. Pamberi pamai vako. Ona ntano denda zote ndipo kuya. Ndipo kuya. Kuya tsvina yakadai. Mishuwa yewe. Kana kufuma kwacho kudaro vese. Muzukuru che che che. Munasisi. Kenda pawakabuda ipo kudzokeredza futi. Wakabuda wewe udzoka futi ipapo. Mukoje udakomerwa uri bokomerwa. Mukoje udakomerwa. Achimubvunza kuti wakanzwei pakurara kwawakaita namai vako. Ah, ndakanakira. Pachiya kuti kwena. Tikagarisana here kumba uku? Denda tsoti ndipinda ndau yako. Kira nyaya dzemanga manga. Wakadza ndikaenda namai vatata munhu akaenda kwanyaradzo. Mambo kai mameko maicheza yani muchipopota nayano iyo kai nangu adanyenga mari. Amache bamache. Amache bamache. Wakumana mfuna basi. Ndokumbirawo sekuru. Ndokumbirawo ruregerero kune kuna kuna sekuru. Kuna mama nemebo ndokumbira ruregerero. Ndaya kuno kuna sekuru pamwe angaedza kuti gasira nyaya idzodzo. Tokumbirawo kana kumusha koko handichazogara zvakanaka nemavhizinyu handizogara zvakanaka mbiri yazara. Saka ndaya kuno kuna sekuru kuti ndikumbirewo kuti vatibatsirewo nyaya idzodzo. Kana inopasa chisoni mwachi. Nhau yenyu inonzwisa tsitsi chaizvo. Apa chandingaona apa. Apa chandiri kuona panhau yenyu vazukuru vangu apa. Kufona kwadaita dii ndifuna kuripa. Kufukunura kwawakaita guva remunhu asiri weukama hwako weukama unofanira kuripa muzukuru, handidi kunyepera. Kugona kwaita na mama namankwara ufuna kuripa vamwe. Kunyange kurara kwawakaita namai vako wakarara navo watora mushonga unofanira kuripa futi zvakare ndamai vako. Kare kare nimaijiwa na mbondoro. Kumashure shure kudhara uko mamusingararame maidyiwa nemhondoro. Ndochinoitwa chimina. Chimere. Ndochainzi chimina kudhara ichocho chainzi chipini. Saka zvinofanira kuripwa kugadziriswa. Azwanzvika. Cheza ufuna kuita nani kwasekuru vako? Chitaura kuti uchada kuripa sei kuna sekuru ako, uchaita sei kuna sekuru ako. Ndatomira kutonzwa sekuru kuti sekuru vangade kundichaja zvakaita sei. Wankwasa. Hanzi wankwasha futi. Handizvozvo. Pamene sekuru. Kunzwa sekuru. Sekuru. Muripo wakutaura uyu wakulala namai wako. Wakaoma. Wakaoma. First time. Wakaoma shamwari. Hazviitiwe. Zvaenda kudza zviye kuti wakabuda ipapo kudzoka kamwe ipapo. Ah, zviitiwe. Ufuna kuyamba umbopinda umbogara nakuru pasi kumambuyo. Wanzwa. Eria. Eria. Ufuna kumbobwerera kumwimbu kakare pasi naanzavo. Hanzi uda kuti utange wadzokera kumba utange wanogara pasi nevamwe here? Ee, ndikuganika kwaseri kwamwe azhinji asara kumbako. Ndoda kwandobwera nauzani kane kutsogora mwana. Nekuti wafamba wafambira murima usingazivi kuti kumberi uku nhau yati kufambira inhau yei. Ndizvo sekuru. Ona hanzvadzi yako akati bwino bwino apa kuita ngati chitsiro lero. Taisaona hanzvadzi yako munhu angari right right asi tasaone parizvo zvaakuita kunge benzi akupenga penga kuita sei nekuda kwemuzukuru wako. Shuwa sekuru. Ah, muzukuru wangu akaoma sekuru. Tanga wakuona muzukuru yeyu achiita zvakafanana izvozvo. Chabwino imwe amebo. Sekuru. Ingane mukumarisa mega au mufuna zauza pamunani kuti musaita dani naye. Uchaitawo seiyo mebho uda kuipedza wega here kana kuti uchadzokera uda kuipedza wega natezvara here kana kuti uchadzokera kumba motanga munogara pasi nemurume wako mozoona kuti munoita sei. Pamusoro sekuru, ini nyaya handiipedze ndiri ndega nekuti mwana haazi wangu ndega. Atezvara vangu haazi arume angu. Shoko kuna murume wangu chasvika ndasvondofona. Handingamhanyi nekubhadharisa kuti ndimuchaji pasina murume wangu. Ndingandaudza murume wangu. Zvaanenge ataura iye ndozvandichaita ndozvandichazotaura. Chabwino. Zvakanaka. So pamunenge machezana mufanira kuti musatiuza kuno. Mukatiuza kuno ndifanira zamandarira pasi abwerera mankwara padinde pagonzewe. Ndoti mwana wenu ndadasandisiwa kupa vantu. Hanzi kana muchinge maenda manogara pasi kana magara pasi zvamunenge maronga munofanira kufona kunoku mozotizivisa kunoku. Kana matizivisa kunoku tinoda kuti ndozotuma mukomana wangu kuti auye mumusha menyu imomo kuti agadzire mushonga nekuti mwana wenyu iyeye ndiye akashandiswa pakuurayiwa kwevanhu kupenga kwevanhu kwakaitika. Ndazvinhu sekuru. Dhaga iroro ndo rakashandiswa. Amapfunde muna mashoko. Kwamuriwo atezvara amapfunde muri kuti wokudini nhau yati kutaura iyi? Uyo ndakatanzurira nzero. Ah, ini handina mashoko yakawanda. So mashoko yano amai ava ndo vano mashoko kuti izvo vakazoudza varume vavo ndo panobuda mashoko yanotsigiriro chaiyo. Chokwadi. Chabwino. Zvakanaka. Kane ano aitira kuti iri kumphiri uko denga radio ya Zimbabwe ino haadaimbokuponeresai namamambo ino. Hanzi nhau yenyu maita lake vazukuru vangu nekuti muri vanhu vekuMozambique asi ngadai mamuri vanhu vemunyika ine yeZimbabwe yanga isingapere panapa maiona nhamo ndaikuendesai kumadzimambo munoripira kumadzimambo. Unengane yakuipa manje. Nekuti nhau yakaipa iyoyi haipere pere kungoripika nyore nyore ingadai mamuri muno muZimbabwe mainoripira muri kwana mambo. Iwe Temba mangwana acho adapasiwa kuzora muparachi kuti ugone namama adamara ari. Iwe Temba mushonga wakashandisa iyi pakuzosvika pakurara naamai uchiinayo here yati yakapera? Pamusoro sekuru ipapa pana ndaida kukumbira kuna sekuru kuti vaedze kundisunungurawo. Ini mukadzi handina, mhuri handina, munina wangu mukadzi haana. Eh, saka dumo racho kuno kwanhambuya naro ndarisiya ndarisiya kumba. Uri kubuda naro? Hauna kuuya naro? Handina. Tangolani. Inda usina kuuya naro. Warisiirei? Baba tadzika. Pamwe uchiri kurida tembo. Uri kufuna? Achiri kurida. Ndosana ndaudza sekuru ndikutopupura kuna sekuru kuti kana zvichikwanisika zvipere izvozvo ndiroorewo nditewo mhuri asi dumo racho anambuya naro handizi antomborida kana handichatida. Okay. Saka ava tikamirira kunzwa kuti vakawirirana sei pakuzopedzisira dumwa nokurida kuno ndigadzire ndokuti kubvise mishonga yakuipa kwaveyo. Saka apa pamuchadzokera ava vachinotaurirana kuti muchaita sei e, ndichazorida futi dumwa rachona kana vawirirana kuti muchadzoka kunoko nekuti dumwa iroro ndichada kuti ripiswe rapisa togadzira mishonga zvinhu zvipere. Ah, ore handa zvinhu sekuru. Ndotori pamwe pangu kuti dumwa roro ngaripisiwa handicharida kana. Okay. Chakonza kuti ubwere naro wega. Handa zvinhu. Ngachakugadzira kuti uye naro wega risakuremeri. Apa Robert namafara. Robert apa nemashoko era. Apa handina sekuru. Kana kutongoti mebho apedze nyaya yake. Agumira muroad. Agumira apedze ma. Eh apedze ma sports atibate muno. Aya atibate vanhu. Atibate apedza ma sports. Aya. Aya zvinowadza kuti kuva mwana wakafukurana nemunhu waugara naye. Azviita. Right. So dadi mubude muende kuseri umbana mushonga muchapiwa muchageza na 12 o'clock. Nachando chifana kugeza kuti muzive kuti eh, iyo anani temba temba ufana kugara mubaketi 2 hours mvura yakutonhora kufumbura mushonga wadara namakwe namakuwa wadafukura na 12 apa mari unayo vana vamari nenyakusauka pasana sokisi dabvaruka mari yacho iri kupi musokisi ma amari yacho n'anga yacho pakandoza katanzi usachene zvakanyanya. Oh. Avari kuchena. Andafana kuchena. Sasa dzina mumhiko dzadapiwa ndedzipi chimbotiudzawo tena. Mhiko dzimwe dzandakapiwa nzi haufaniri kuroora. Mama wako ava ndochi ndomukadzi wako. Ndo mhiko dzandakapiwa. Saka ndakatozoona kuti hai nditi mama mukadzi inini hazviiti. Saka ndichatozvida. Ko ukarega uchapenga kana mbozo wakapiwa mhiko yamai. Aiwa zviito zvokupera sekuru ndigadzirisei zvipere izvozvo. Ko munin'ina waTemba taura tinzwi wazvinzi waka wachirwara ukazoudzwa naKethirini kuti ndizvo zvawanga uri nhasi wazonzwa dare rese kuti Temba wakagara nayo. Ah, ndinotenda sekuru kukura kwandakaita but zvandibata bata nokundoti mukoma wangu angarare namama ah zvandibata bata. Iwe usi kuda kurara namai? Ah, handikwanisi, handitokwanisi. Hauna mushonga kauya? Handina mushonga ni handihari ndina handitomborombawo futi. Ndaitoshaya kuti mukoma wangu zvinhu zvo zvikubva nokupi. Saka nhasi apa ndikutoshamisika kuti kuromba kwaakaita ei zvikutondishamisa zvakutoti zvikutondibata bata mumangu. Shuwa sekuru. Okay. Ya, ndichaza kumuna kugadzirira mushonga. Kana pasina mwana, pane mwana chekutaura here? Pane mwana chekutaura here? Chekutaura chechi mukutaura sekuru. Hapana munhu angazhure sekuru kutaura. Tese tiri pasi pasekuru basi. Yanotiudza zvese zvakuita ndisekuru basi. Okay, tapo. Ah, zvakanaka zvo. Saka ndokuona panze ramuka, yambo yamuka kapfunde, yamuka mushoka panze. Chitanga usimuka mapfunde makananga panze. Mebo uchitevera uchirondora. Utirawo mebo. Neoteba uchitera Obed, Christina, Noelia. Donza.